Ni yangu ndio damari yangu ni Mukwasha mwana akauya kumba 6 months anambobira tiri. Wamgorjeza. Pfuma. Mimi ndinomuda asi kubva andirove ndibude kumba kwake nikurova hana kubvira tira. Ende ndichibuda iye akabva asara chiisa Mukadzi mumba mune zvinhu zvangu. Mukwasha anoda bepa rinoratidza kuti muri kuchaja zvakati nezvakati. Hamungotaura kuti 4000 ichibva kupi? Zvikubva pakudii? Mukwasha ndinoda pfuma yangu Mukwasha. Ana sara Tezvara kupenga. Pamusoro imambo, pamusoro makurukota ndidari vese vakateerera. Takumbira Tezvara kupinda mudai. Tidzose imari. Pamusoro budise mazwi wako. Pamusoro makurukota. Na maina na baba wote munda. Nambo sonye yangu munda. Ni yangu ndio Ni yangu ndio damari yangu ni Mukwasha mwana akauya kumba 6 months anambobira tiri. Wamgorjeza. Pfuma. Ari kupi mudzimai yacho? Mhosva iri kupomerwa kuinzwa here? Uri kuibvuma here mhosva yauri kupomerwa? Mhosva ndikuibvuma. Zvinonowa parini pfuma yavo? Parizisi ndakamboenda kuna Tezvara wangu ndida kukumbira Mukadzi. Hai wanzi uchavapa rini mari pfuma yacho? Pindura mubvunzo, sangana nomubvunzo manene. Handikwanisi kuziva kuti ndokwanisa kuwapa rini asi totsvaga. Alright, zvakanaka. Tichadzoka kwauri. Uyu unomuziva? Upi? Kushu. Tatanga kutoonana. Unomuziva? Tezvara. Ndatanga kutowaona. Asa usvike pamupapawo? Ndosvika. Saka wabva nekupi manje? Ndatanga kutodzwa nhasi nemadzimai kuti ndatezvara wako ava. Magara nguva yakareba sei nemudzimai wako? Tane 3 years. 3 years? Muchigara kumba ava achigara kumba kwako? Uye achigara ningi. Adzimai wako asangana nawo kupa kuti muzogarisana 3 years? Kudhanikombe. Kui? Kudhanikombe. Zvawakawaona musi wokutanga muchitorana wakawaona here? Ndakaona Tsano Mike. Tsano Mike. Saka Tsano Mike wacho vari kupi? Varikuda. Tsano Mike ndevapi? Wamanyira ubasi. Wamanyira? Ubasi. Ubasi. Saka ndatobva kuHarare kuya. Alright, zvakanaka. Iwe wabva kuHarare? Kuya kuzokatenda nyaya iyoyo. Iwe uchii chako? Pakudii? Taurisa cheche. Mwana wa baba. Usati asipaziwe? Mwana wa baba. Mwana wa baba? Asana mind wakasiyana. Mind wakasiyana. Sumbukai muri tu. Dari ringati, why am I asking so many questions? Sumbukai muri tu imimi. Tarisai kune vanhu. Mese muri tu. Maona here chikonzero chisai ndiri kubvunza mubvunzo. Right, garai pasi. Ndiri kubvunza mubvunzo nokuti handina kuona kufanana kwavanhu. Panapa ndowandai ndiri kubvunza mubvunzo. Ndatonga nyaya dzinenge 2-3 dzevanhu vachiti hanzvadzi yangu yesirichi. Zvichibva mukonzesenu. Vanhu vanogunhongana kuti iwe ndiri kuda pfuma kunani? Kuno Mukwasha. Vatorana zvavo murukesheni.
Ndozokupa kati. Wozopana kati. Mukwasha tambhadharisa kuno. Narumuyarba. Enda bvunza mubvunzo kuti iwe Mukwasha iwe uri wozera Tezvara kuti ndatanga kuona papi. Pane. Yeah. Andivaziva. You will be honest. Are you sure kuti uri demand zviri right? Zviri rightful chaizvo Mukwasha wako? Yes. Sei usiri kuziva Mukwasha for 3 years. Wabhotara pana kuti handimuzivi. Ndikachimukonzi kunokundo. Taurisa? Kunokundotoya paholiday pacho ndogara kana 1 years. Kuno kukatoshoma kutouya. Kashoma kuya. Momzucha watopumoti ndiyo kuno. Ngai. Sazoziva. Uri mwana wechikoro? Kuuya anomboya kumba kwenyu? Ai vanomboya. Kwarari? Kuti pesi. Kuiwe sei usina kuno kuti Mukwasha azive kumba kwenyu iwe musikana iwe? Kubva nditange kugara naye hatina kubvira futi ndatoendawo kwaanogara. Saka muri kuchaya mapoto? Muri kuchaya mapoto? Ina nditozivawo nekuti ndatanga kuudzwa pasina kuti ndiani nditsano. Vatoni muri here vani? Tine mwana. Mune mwana muchiti? Yo muzukuru muziva? Anonzani? Muzukuru anonzani? Mwana wasisi wako? Anonzi Maka. Maka ani? Iwe. Maka ani? Ndingaunyeperere sirimu yake handizi. Mungoti kana kana hawatombondionewo kuno. Saka Tezvara rudziya runodhimanda mari kuMukwasha waasingazivi. Dare rino rigota authorize kuti iwe Mukwasha Tezvara tambirai mari. Uye iwe Tezvara uzive Mukwasha wacho 3 years hauzive. Isu tigonyatso kumira chaizvo kuti Mukwasha bhadhara mari una Tezvara. Pamusoro kudzinza kwedu kukomana sport 2. Mumwe anogara kuno Mike. Ndanga ndaya naye apadzokera. Saka chinoitika inini kunoka ndombowanika zvokudaro. Mike anomuziva? Anomuziva here uyu? Mike unomuziva iwe? Ya, ndinomuziva. Ndinomuziva. Pana mai ndada kupinda munyaya kuti pana mai yazoningirika. Imimi uyu chii chenyu? Mwana wenyu. Uyu Mukwasha munomuziva here? Munomuziva chaizvo? Hakuna kuti chaiwo munomuziva uyu Mukwasha uyu? Ko uyu mwana wenyu pakudii? Mwana wababa mukuru venyu. Alright. Saka auya kumhosva yehanzvadzi. Fine. Aiwa tatenda. Ndagutsikana. Ndokusaka vakasiyana nokuti varuberekwa nana Kumba nemunin'ina. Tatenda ipapo ndapa acceptora chienda zvenyu mberi. Right. Takudzokera pasi kuti Pfuma yavaunwa parini? Ya, ndiri kutsvaga kuri mangwana Iwe. ndanditi time isingashandi ndamboita accident. Saka ndanditi time isingashandi. Upa 3 years besapo. Ungosingaone Pfuma apa? Pakakanganisika patrezi taitoshanda tese nematsika. Saka kuzonetsana kwatakaita kwakabva paparira mari chatine tacho. Saka patikanetsana ndopakazongoparira mari ese. Chii chawakamboendesa kwaTezvara? Ndaisatsvagire kuno imbona anojira nekupeza. Hapana chini. Tine madhishi anodiwa wakazoniti ndiunze mbudzi. Sadzawanika? Ndazokwanisa kusvitsa. Saka nhasi waya vari kuti chitinasisana kura majidheti kunatsa kuti aiwa ini Pfuma yedu kunatsa iona musi wakati.
Kuti zogoro noya zvokutaura. Ndikumbira kuti ana Tezvara batsiri wandipo time kuti nditsvage handingakwanisi kutaura kuti musi wakati nekuti matsvagiro acho atinge kutoita mari chezvi ndasingamboenda kubasa musi wapfuura zhinji. Unoita basa rei? Ndomboenda Makomba. Mari kamanje ndokumakomba. Ndakatomboendako saka ndabva kwekukunda ndakuwadziwa ndandaruma. Saka ndakazoya ndine njada. Warwa mashurugu. Ndakangotsana nakumana pashopu wanditanga kundirowa kwandikuwadza ruoko ndoti tizomboisa kuchipatara. Ndipo ndikazoya zotorwa nawakomana kuti mudzimai Kumba kutange masina. Ko mudzimai wako rumuda here? Mudzimai ndikumuda. Mudzimai wako rumuda? Ko naye mudzimai murume wako rumuda here? Murume ndinomuda asi kubva andirove ndibude kumba kwake ndikurova haana kubvira atera. Ende ndichibuda iye akabva asara achiisa mukadzi mumba mune zvinhu zvangu. Ndizvo here? Ya. Chakatika taurisa bandamurowa mukadzi akabuda chinzi akuenda kupolisi mandatizi ndakauya zombowanda patali pairomai ani polisi aisvika ndaida kunzwa kuti zvakamira seiko ndazonzotayo polisi hakuna polisi yakauya ndakaita wanwiki ndiripa ndadzokawo ndazonzwa tanzi pane polisi yayo kamboya chindibudza ndatiza ndandaenda chibhuru ndazodzoka mai ndapolisi yazosvika izvishuwa ndikanzi aiwa polisi aina kumbosvika ndasvika ndati hapana pekudya noti mapoto wangu watakura Waraitira zvizwa shama. Maniki munyamweka. Mukoti munomboseke waka. Anonzi makuva mwachitaura kunzi he left this coat in stitches. Ngomana ari kuti hide and seek nemapurisa. And izvo zvazvabasa nenyaya yepfuma ndirika. Zvinhu zvinowanikwa. Yes, munomubvunzo wamushiri kuda. taura kuti tinotsunguenda panyaya yepfuma nyaya yemukadzi tainzwa ine yakazvimirira ege satora panyaya yepfuma manje natsotaura zvika zvinhu zvinobatika rini paunoziva zoti pfuma yangu zvakati ndikubvisana ndaitaisire kusvika kana musi wa 2 December ndenda tinoziva redu sama vatezvaro pfuma yenyu mamuchiti chinechi ambuya vaenda vatibatsire tibatsire nyaya yepfuma yamambonzwa iya Saifi yezu mnajiri mafoji. Kama tipe list. une list renaiti Isa list vanhu vari kudanana vada kuti imba ifambe zvakanaka ndio zvatinofarira itipe list renyu ende munonyora list renyu Mukwasha anoda bepa rinoratidza kuti muri kuchaja zvakati nezvakati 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 hamungotaura kuti 4000 ichibva kupi zviri kubva pakudii izvozvo havana kunyora list iwe wayozodhimanda pfuma uri kuda chii Mukwasha wangu Tarusitos. nini une mukwasha wangu nengodawo 4000 inorevei 4000 sanangura zvainoreva 4000 yokurevei inoenda makati handinganyeko kuti inoreva but hapana chakatabuka
haingonzi 4000 chete unetsanangura kuti 4000 iri kuira zvakati nezvakati nezvakati kusvika ubata 4000 hatingoti kubva mutunhu chidongoti 4000 ndimiwo namai mauya ndimi muri tu vana baba batsirai endai aiwe sumukai padare tombosaspenda nyaya yanyu sumukai naamai vana baba batsirai nevamwe vanhu vakuru moenda paserapo munonyora list yezvinhu zvavari kuda kumukwasha wavo dananongati batsire vari kumashura vachigora vari padhuze imi endai munobatsira kuti imune muchiteera kuti vari kudei neexperience yenyu munogona kubatsira navo right It's